Guys, nhasi kuchiredzi tino uyo murimi wechidiki diki 21 years guys ari kurima nzimbe pachiredzi kutriangle. Kune vanhu vasina land but vari kurima. We are broadcasting from a special lens. Hey, hello Mr. Mchoki. Hello, Mr. Munofara here Mr. Mchoki? Aindofara kwakadira. Aiwa, ndimudai kutirimira nzimbe Mr. Mchoki. Ya kumbotama kuti nyika yawane shuga. Kuti kudare here Mr. Jax. Aiwa, ma hectares mangani makamira apa Mr. Mchoki? Patiri panapa 3.2 hectares. 3.2 hectares. Yeah. Ska pa idzani ma weeks mangani kwa nzimbe idzi? Nzimbe idzi ane 2 months which means takato apply fertilizer kawani. Ma fertilizer nona nzimbe dzawandisa idzi Mr. Mchoki. Ma fertilizers munoshandisa api naapi kunzimbe kana muchiita sugar cane farming? Tinoita soil test. Tikaisa soil test yedu after soil analysis towana ma results kuti ivhu redu ratinaro riri kuleka chii. Saka ma fertilizer anoshanda kuno kuti inonzi MOP, muriate of potash, tinonzi SSP, single super phosphate, then tinonzi ammonium nitrate AA, then tine urea ye 46% nitrogen yayo. Saka ukaenda ma soil test panapa pandakaenda ma soil test ndakaona kuti munda wangu uri rich in potassium, which means atide MOP, uri rich in phosphorus, which means apadiwe SSP. And it saka chinodiwa panapa paidiwa ammonium nitrate instead of urea. Saka ammonium nitrate ndio atiri kudira muno tuma splits, first and second split tobva tavhara. Ndinoona Mr. Mchoki vanhu vechidiki varimi vechidiki vachangobva muzvikoro sema vanoda unorima ma horticulture zvinhu zvakaita sana makabeji, madomasi, makovhu. Imi chii chakudhiraivha kuti munge muchinouya kunzimbe Mr. Mchoki? Nzimbe inogona kuita se long term advantage. Why ndichidaro? Inoita sort of inotora nguva yakareba kuti uiite, but pareward inobhadhara zvakanyanya. Because tiri kuno kuloveld ndio tichiti ndo goridhe rekunoko because hatina maminerals. Saka ndakachuza nzimbe because dzinobhadhara pakupera kwegore poga patinowana maharvest. Saka maharvest edu akamira akadai so. Isusu tinorima nzimbe toti lese warima muna machi. Saka first new plant iyi tinotasira kuiharvest after 14 months. Which means ndinofana kuharvest May next year. Nzimbe idzi May next year. Idzo dzamuri kuona makatarisa. But isusu tichitarisira mari yakanaka because ini ndichitarisirawo 100 to 120 tons per hectare. Yeah. 100 to 120 tons per hectare. Then ndo sign agreement yekutengesa nzimbe yakadaro. Ndisingadi kuenjoy ma benefits ana molasses, ana ethanol, bagesi in the like ma waste products anobudiswa patino gaya nzimbe. Ndoda kuchengesa nzimbe yakadai. Like this season tiri kunzi $71 per ton. Saka $71 per ton ndikaona 100 tons per hectare. Ndira ne $7,100 per ton. Per hectare. By 3 hectares. It's almost $21, 23. Saka Mr. Mchoki muchanga kuita zvenzimbe idzi ndaapi mezvirwere zvinowanzo affecta nzimbe kana ma problems amasangana nawo muchitanga kuita zvenzimbe muno muchiredzi? Muno muchiredzi zvirwere zvatinowanza kusangana nazvo kune inonzi red rot yekuora kwenzimbe dzakatsvuka so kubva pabottom ichikwira zvinotoredusa sugar content munzimbe dzedu. Tine inonzi smart chirwere chekuti chinoti tikatema nzimbe dzedu. Smart muno iri rare pa new plant but pakamboharvestwa handisiri kutaura tune cropping yekuti tinoti tikaharvesta then patinoshuta toharvesta futi zvashuta izvozvo both tikarima plant seplant yandarima ineyi inonditorera 15 years ndichikohwa ndisina kumboplanta futi panyuwana. And so smart inobuda kana tikaresva makatiro tikatira pamusoro chisiya zvimastambu zvakamira zvinopromota occurrence yechinai yesmart. Smart inobuda ine nzimbe inenge ine zvakaita zvihupfu zvinobuda mukati.
inogona kuuraya munda wose because haina production, haiite manodzi, haikure, inongoaffecta the whole area inenge iri yotokonzera smart. Saka mashutsi wayo anenge ane smart atoredusa population yemashutsi atiri kuda neproduction. Then tine mapests ariko kunoko tine eldana gonye rinorova nepasi, then tine yellow aphid yanetsa iri kuita kuti minda yese yamuri kuona irambe yakaita yellow. Iri kutsvagirwa mishonga yakawanda zisingaiti kuti tikwanise kurwisana nayo. Then ndingangoti ndo zvirwere zvizhinji zviri kusangana nazvo nekuda kwevharaiti yatiri kurima inonzi N14. Saka Mr. Muchioki chamoda mashoko ekupedzisira muda kuudza kune vanhu vachatanga data vachazoda kutiwo zvesugar cane munovaudza kuti chi words encouragement kune vechidiki vagara vatone minda but vagara hapana chavari kuita, munoti chi kwavari? Let's go to work guys. Ngati remain Nzimbe. Kana uchitova nemunda kuno kuLovewood, tikonza kuti tiri padhuze, tinobetserana kuti tinde mberi. Chadoda chekuti nyika yedu isimukire, tiwane zvinhu zvedu zvekumanufacture toga, tisa-importa zvinhu kufanika tisina zvatinoziva. Tine land, kune vanhu vasina land but vari kurima. Handeti? Isusu kana watombowana opportunity yekuwana land, ngatirishandisei, tirime Nzimbe, tiise shuga munyika. Zvinogonza kuti vamwe vawanewo mabasa, vamwe vaende mberi neupenyu, because kana uri wechidiki sort of chinhu chekuti unorima pa 15 years warima woita 15 years uchingokohwa wakungomendena chete. Pane mubvunzo waida kubvunza Mr. Muchioki wangu wasara kuti kana machiseed amuti amacuttings anoshanda how long kuti panzimba kuti munozoriisa futi yakati ndoramba ishanda kusvika kana 100 years. Alright, seed like yandakaplanta pana new plant. New plant inoshanda seseed. Then tinotema ma4 maratuns. Tikavhesta ka4 ine chiri kwanisa kuita seed. Saka seed iyi zvainoita tinoiplanta yaane 8 months. 8 9. Kana yazokurisisawo pa 10. Ndo patechitarisira kuti inge yakuplanta. Ndo inenge ichinzi vibrant seed. Inokwanisa kupromotawo mashootings negrowth iri nayo. Then ukaplantawo seed diki zvinokupromotawo panyaya yemakore auchaharvesta. Saka ukasimawo yachembera inogona kukupa gohwo rakanaka kumakore mashoma. Ukasimawo diki inokupa gohwo rakawanda kwemakore mazhinji. Aiwa, thank you adiyo vateereri. Mangonzwo zvataura naMr. Muchioki. Vachazoda kudzidza chichaisa nhamba apo munokwanisa kuwabata Mr. Muchioki vachikudzai kuti nzimbe dzorimwa sei. Vanenge havarime nzimbe chete, kute nemwe minda yataona irimwa cabbage, vane mombe, vane chii.